ndichikutambirai zvekare pano paHatari 263 pano panjanga ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. ndini wenyu Hatari nchange ichikuigirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana kwachiri munyowani iri first time yako kutibata pano zuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe utina on the notification bell kuitira kuti pandinodzoka neimwe post uchange uchingoona panapa ndichange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinoramba ndichingokuvimbisai kuti please subscribe uzobatsirikana nema-updates ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndichikumbira zvekare kuti munofollow page rangu iro rabuda pascreen rakanzi Tom wenyu. Now rine 30,000 followers, 30,000 followers. Kuita kwenyu ndimi muri kubata basa iri. Wakaenda paFacebook wobva unoti Tom wenyu, pano chabuda page rinobuda mubva wangu unofollowa page iri rine 30,000 followers. Ndichikutendai zvikuru nesupport yamuri kundipa. Nyaya ndonezvemuzuva ranhasi nyaya yemukadzi uyu abatwa nemurume wemunhu. Murume uyu murume wemunhu, mukadzi uyu mukadzi wemunhu, vanga vachiita bonde musango vari mumota. After vabatwa vachiitwa bonde musango vari mumota, varohwa zvakaipisisa, varikitwa zvakaipisisa. Video iri handina kukwanisa kuisa pana paYouTube. Tinovharisirwa account yedu makazotadza kuona ma-updates. Ndaisa nhamba mucomment section. Kana iwe kuona video iri, chingopinda mucomment section ubva wauya kuWhatsApp ubva wanonditi Hatari ndikumbira video remukadzi abatwa nechikomba. Ndiva ndakupa video rachona. Murume uyu arohwa asina hembe. Chii chiri kuitika mudzimba umu? Vakadzi hamusinatsougutsikana here? Varume hamusinatsougutsikana here? Tinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Kana ndati follow page kuFacebook uchange uchibatsirikana futi nema-updates kubva kuFacebook. Unongonoti Tom wenyu and then ufollow page. Itai kuti rwande mafollowers nawo rine 30,000. Uyai kuWhatsApp varida video. Thank you.